Alo. Ah, mama aripo. Varipo. Ah. Ndimunoitwa ani? Amai Benji. Amai Benji. Chimbomhoresai ka vanhu vari foreign. Mirai kani, mhoresai vanhu vari foreign kani. Gawa. Yes, Mabla. Nyaya yako yatanga futi. Ah, unoziva ka. Nyaya iyoyo inogara ichindibhowa, unoziva. Eh. Ndofunga ndakuda kukwanisa 10 years. Eh. Kutraya kuti uri kuona? Pane madays Now mangani more than pakati? 10 years. Ezvinoti takupera kwa 2011, takutopinda muna 2012. But panhu ipapa panogadzirwa 3 to 4 times a year. Ndikati panogadzirwa ndendakunyepa. Panonyepedzerwa kugadzirwa many times every year. Yeah. But mvura ikungonaya, even some few showers inobva yangotanga kuerera nekuungana. So zvavanoita ka, vanoti kana takuda kusvika murain season, vanotanga kugadzira maroads vachiripeya ripeya kuitira kana mvura yakuuya. But panapa in the past 10 years hapasati pamboiswa kana tara, vanouya kuzovhara nemavhu. Nemavhu. Ende mavhu acho futi mamwe aya hameno ndeyekupi, matsvuku Warren aya Park. ekuti ano Mabebi. Aiwe bvayo. Wazvinzwisisa? Eh. Saka isusu zvatichapedzera tangoita panapa ka, tichapagadzira tega. Kana tapagadzira tega, toona kuti tingaite sei nekanzuru. Ya, kuno kuZimbabwe. Kuti tibvumidzewo Kuno kuZimbabwe kune one team inogona bhora. Hatisi kuda kubhadharwa kana kuitwa sei kana kuita sei kana tagadzira, but tinodapuwa mvumo yekukondrola mota dzinosenzesa ipapa, because kune matruck, mabig trucks nemabhazi ndo zviri kutikwadzira road. Takuenda It's an old kusport. road, very old. Saka Takuenda mota idzo dzikamira kusport. kuuya nekunoku, pakagadzirwa pakafamba mota diki, panogona Takuenda kusport. Kuno kuZimbabwe kune one team inogona bhora inonzi Dynamos. Dynamos ndiyo timu yenyika yeZimbabwe yese muno muZimbabwe. Ndiwani we? Ndini kuda kwacho. Unogarawo? Ndogara munaSeka. Pamba penyu ndepa? Panumber 6 Second Ave. Ndepani? Ndopandinogara, ndopandinogara ipapo. Sure? Sure iyo. Chii chawakabata? Isikati yandakabata. Wanyatsovaratidza. Isikati chaiyo. Mhanga. Chimborova. Asati ashekwa, ndotanga ndasheka. Ya, ndaisheka. Wauda kunwa manje? Mirarimbomwa, ehe. Manje unofunga zvine utano here zvakuita? Kune typhoid ka, unoiziva typhoid? Typhoid iriko, but zvokuita hakuna, nokuti manje zvatinotenga to zvinoenderana nemari yatinge tinayo. Handizvo chinoita mari ichocho chawakabata ichi? Chinoita dhora pakutenga, idhora. Saka wo dhora rako wariwanawo? Dhora racho pandariwana ninika ndimi mandipa. Gava uri kuseka. Tiri kunakirwa nakuda ari kutaura ake. Ndimandipa rake dhora. raanofarira. Izvi ndo zvinokwadza iyi road. Izvo zvezvi ne uri kuti mukutidze chii? Uyai mumirei ukunoku. Ndiwaniwo? Ndonzi Hillary. Udye. Anorova jipe. Jipe rekupi? Nendoziva. Uri kupi? Uri kupi mai manje? Panonzi pani apa uda? Pawedzalo. Wedzera Club. Club. Wedzera Club. Wedzera Club. Nemafia ese, but vandoziva kuti Dynamos kwai kwai. Tombonwa makwai. Takambononzwa makwai kwai. Handizvo. Noti nhasi svondo todohowa kuti svondo ridohopera sei. Odohowa kuti todohoenda. Aiwa takariona. Gedhi takariona. Nesikati mukoma. Kopiwa ka fodombi yedu. Ndopiwa nesikati mukoma. Ndepeleke. Neone sikati chaiyo. Kuno kuAmerica tinomwa sikati kuAfrica. Mbomira timboita zvekunodoho. Aiwa izvezvo. Ikatopiwa one sikati. Ndototandara. Sikati unayo ingoma. Yakazara. Kana yapera unotengerwa imwe. Hazvina kunzi hausi kutengerwa. Ingwani wapiwa ingwani kunzi imwe sikati. Chimbotaura nenyaya yemapotos uda kuti paite sei apa. Apa manje zvavari kuita manje apa. Pamapotos zvavari kuita vari kutora mavhu vachingodira. Mavhu ari kuuya navapa achidira pakapa. Ndee anosvikoisa mavhu. Okuti mvura kana anosvika kukurwa ese mavhu. Nokuti kugadzira kwacho hakuna. Hapana kugadzira. Zvakafanira kungoregedza kugadzira chete. Saka topaita sei? Apa tega panoda zvokuita kanzuru chaiyo chaiyo ngavaone zvokuita. Vega vari kutadza. Vari kuzvitadza. But isusu manje material yacho yekuti tiise papo tivhare mapotos acho hatina. Tinayo. Hatina zvigadzira. Azocontrola situation. Ayo isusu manje togona kupagadzira pedu paarea pedu togona kupagadzira tega. Kuti vasauye papo. Motikari hadzizombopapfuura. Ehe. Takapagadzira dzimwe hadzipfuuri. Hadzipfuure. Hatidi kuti dzipfuure. Vanoenda nekumwe imwe road isiri yeyi. Ngotoita sedzasiniki material yedu zvese ita zvedu. Because hazvina zvazvobatsira pakaiswa mavhu akadirwa mavhu akukurwa mavhu yese road iri red hakuna mari road yese iri red pane matombo hakuna magoma Manya mwari kumwa kotira pera. 1 rand ndinge maheu. Chindipa quarter rand. Oh, chindipa 2 rand. Chindipa 2 rand ndinge maheu. Chipa boys. Wedzera. Ipai munhu 1 rand atenge maheu. Nai. Ava mukoma vari kurwirana maheu. Vari kurwirana maheu vari 1 2 3 4. Vari kurwirana maheu. Maheu achaneta 5 rand. Iri 1 chigubhu chakadai so. Ndo chavari kurwira checho. Vari kurwira maheu e5 rand. Cleans yatanga. Nhasi musi wani? Dynamos kana yawina soka. Ndo last game raitangwa zvinoreva kuti Christmas yatanga. Kamera yenyu ndeyebhuru. Ndotosapota Dynamos. Timu yanyu Takaimprove kapa kamera. Improvement yakanyanyisisa stereki. Mukoma mira mbotaura. Takudohoenda. Ipai munhu ngi 5 1 rand. Mukoma pana nechisaka. Mugire 1 rand. Ari kubva kumapostori. Pana nechisaka 1 chiri kumusana. Ipai munhu 1 rand. Ndiani akadzoka pano? Vasiketwa mari kuti. Nyaya 1 rand. Asiketwa mari ngani? Ndini nasiketwa 5 rand, 1 rand. Half rand. Kusiketwa kuita sei? Toda kuitira matsaga mamwe ari foreign. Kusiketwa kubirwa. Kutsarwa. Birwa nani? Saka mbavha dzofanira kuitwa sei? Wozobuda muna January. After Christmas. After Christmas ne New Year zvese. After New Year. Nani? January disease. Ungasiketiwa. Taiti unayo zvese unazvo. Saka unosiketiwa nani? Amina ndisiketa. But iwe ungasiketwe coin. Ari kunyepa. Ari kunyepa mukobvu. Ari kunyepa. Aisiketiwa naro. 1 rand. 1 rand. Ah, mira tende next. Takuenda Yes, baby. Takuenda next. What the fuck? What? What? It's that's what's the fuck? What are you saying? What's the fuck? Yo, salad. Aiwa, aiwa, zikuda kutokubatsira imini. Yeah, what the fuck? Alright. Ah, mapotos anetsa. Kutoenda kutofamba chitoyawo. Eh, yeka.